madokachere mabi yangu ndauya nadzoka nhau dzomanhoko dzozuva rochisere mumwedzi uno wandira. Ipapa tiri kutandira kwedu no kumakaha, kwai kumakaha kwadhirikira mugodhi ukapfikira vanhu vari kufungidziwa kuti watatu warimo mukatimo. Iwo makorokoza iwaya paribari kuziva kuti zviri kutekaira sei kana kuti vachabuditsiwa sei kana kuti zviri kudini, padibe zvati zvaburika. Kundoshwira kuti wareke kugopfira mukatimo nokutoti hei zvina zvaita kunyangadza. Apa chiri kutorwadza kuti wari kutonzi wanhu wakatobva kurefu chaiko kwana gokwe chaiko kunovabva kurewa wakapfira imomo mhanduwe paribe chisvini ipapo. Asi tiri kundoshwira kuti paite wanoyamura zvichimbidze wabatsirika. Uyu anoti ndinoparidzawo tamagaya kwai atogaya hachekuita mari kureketa kuno akati ndinokadhira ndinoda kutengesa kuti wanhu anenge aritenga anokona kuzoita zvokurapa wanhu naro kadhiro. Mhanduwe kana muchiona ipapa kunonzi kurova wanhu mari ndokwakuitika. Ipapa wanhu vanenge vari kupitiridzana kumhanya chaiko kutenga makadhi iwayo wachinzi kana ukareka ugoritenga unorapiwa sei, wanhu wako vanorapiwa sei, hama dzako dzinorapiwa sei. Wanhu vatotadza kuona zviri pachena izvozvi kuti munhu akatofunga achekurova mari chaiko chaiko. Zvanga zvamuomera mazuva apfuura aya ndofunga ini nokutoti gore rino 2025 rekai tione kumberi kuno nyaya. Dare guru munyika muguta reHarare ragotiro Chabangu haiwa tikumuziva baiso pai Chabangu aribe simba rokubisa wanhu achiisa wamwe achidini zvanga zviri kukumbirwa no CCC kuti zviitiwe. Ipapa Watchman Ncube arikuita kufara mhanduwe kuti Chabangu tamuita kumubata mapapiro kuti areke kugoramba achibhururuka. Patinowanyepa kuti zanu iyi isvinuba mhanduwe inoramba ichindokutira ipapo pairi kukuda ipapo ichikusenzesa kuuraya wamwe nokudii nokuparadza tariro yewamwe. Asi kana yapedza newe inokusvipa mhanduwe, kusvipa chaiko wotoita kunge heno kuti waita sei. Rekai tione kuti zvinoperera papi, tinoramba takaringa. Ipapo pokare pairo bato roCCC riri kutochemerera kuti vakomana dai tareka kuita sarudzo mugore ra2028. Mhanduwe rekai tigoona kwai vari kupushira ipapa kuti dai kwaita akatomboka nyaya kanogariwa pasi nevanhu vemapato ese kuitira kuti nyika ikone kupfumvura. Wada kubenhutsa pokareka izvo zviya zvoGNU zva2009 zviya ndo zvavakuda pokare. Kunorekai tione ipapa kuti zvichapera kupi, zvichaita sei. Tinenge takaringa hedu. Kureketa kwaita mapurisa nyasi kwatanika pachena kutoti nyika yedu ichiribe bazi kana ichiribe kutekaidziwa kwemari kumabhengi kuzvino. Kureketa kuno mapurisa atoburika ari kuti vakomana vezvikoro gorekai kuchengeta mari kuzvikoro kwenyuko kuitira kuti ana mbavha gororo wareke kuuya kupasa wachiba maridzo dzinenge dzabhadharwa dzochikoro. Zvina zvakunyepai munyika chaidzo dzino vanhu kunoreketeka banyaya yekuti zvikoro zviri kuda kuchengetera mari dzazvo kuzvikoro huikuisa mumabhengi. Dzimwe nyika nedzimwe nzvimbo kunotodiwa mari kuchikoroko unondobhadhara kubhengi zvoperera ikweyo paribe kana anoda kuitambira mari yakoyo. Kunorekai tione kuti zvichadini ipapo. Takaringana nokuvhuriwa kwezvikoro kwaino Consumer Protection Commission kwai zvikoro zvinofanira kurekera kugomanikidza vabereki kuti waende kunzvimbo ibodzi kotenga zvinhu zvakaita sombasha dzowapweredzo kuchikoro dziya maunifomu. Rekai tione kuti zvinotetekewa chero izvozvo nekuti unenge uchindonyepewa kuti tirikuda bheji redu, tirikuda bheji redu, kungodai robva wanzi tirikuda bheji redu mhanduwe. Unobva waita kutoona kutoti zvikoro zvakatoteya mari. Kunyangwe naivo vanotengesa maunifomu vakatoteya mari. Dai kare paive nomasitoro aitengesa zvaiita zviri nani. Kuno izvezvi mhanduwe rekai tirambe takazviringa. Kwai kuno mumwe munhu ane makore 32 apodiwa nodombo mhanduwe
kwai agoti kune umwe munhu uri ngochaniwe nokuti wakaita kuisa madhikauzi munzewe. Mhandiwe palibe chizvino idi kutora ngozi nonyaya yekuti wanzi uri ngochani. Kana usiri ngochani kawo zvakuhwadzei chindosiya zvakadaro kuno apa nongozi pokare nekuenda kujere. Unobva waita kuona idina yawe kuti dzaanotanda kuimba kuti dzandimomotera kureketa kuno. Heno mhandiwe rekai tirambe tichiringama. Kwai nyika yedu yeZimbabwe ipapa iri munyika 10 dziri pamusoro munyaya yokupariwa kwomhosva. Munyika dzomusadhaki maita kunyangara. Ukaona zviri kuramba zvidari waziva kuti paribe chizvino. Rekai tigoona kuti zvichaitiwa sei. Takundosvira kuti hurumende ichinje zviite zviri nani. Peno hurumende ikachinja zvinokona kuita kuti vanhu vakone kufara. Kana vanhu vafara nyika inopfumvura. Kana nyika yapfumvura wanoita zvokunakura nokuba nokuita mutsepwede yakadari wanoita washoma. Wamwe wacho kutopushiwa kanhu kutoti waribe chimwe chokuita. Ana maringa mvura ipapa wari kuti wakaringa sondo rino kubva izvezvi mangwana tichienda mberi wakomana ngwarirai kuita tumafashamu chaito tunouya kokonzeresa nokutoti mvura iri kuda kunaya. Kwai mvura iyi yakatoita kunge haiwa yavavhura pombi yese manje kureketa kuno. Rekai tione kuti zvichadini. Takundosvira kuti wakomana pamboiteka mukana kako kuti zvakajariwazvo zvione kukura yawe tinowatemba wanotiitira kuti zviite zviri nani. Rekai tirambe takaringa asi mungwarire kuzotekaira kuchinaitsa. Taita kufara tikahwadziwapo kare nonyaya yaburika kuti kwai mai Sorobhiwa ada kuisiwa dombo naiye tendaimbofana. Mhandiwe zvinohwadza kutoti wese wakaita mukurumbira makore apfuura wakasenza nosimba kuti sekesa nokutiitira kuti tifunde zvimwe zvinhu mumadhirama yawo waribe kana chibodzi chavanoningisika kuti ichi ndo chawakaita. Mabuja pakaoma nyika yedu aiwa inohwadza. Asi tiri kutenda iye mbofanayu kuti dai tinombofana tatokupa mbi yangu waita zvakanaka. Rekai tigoona kuti zvinoperera papi. Woema wari kuti iwo kwai takagonzi isusu tione kuti nyika yakachena. Kureketa kuno wari kuti takuteera dzimotika dzese dzinenge dziri kupfungaira chiutsi kumashure kuku. Mhandiwe kwai motika ikandopfungaira chiutsi takiitora nobva watoona kuti kuchiribe chisvino zvando zvokutotsvaka mari nokusvinzirana basi. Munhu wese unondoramba unonzi imotika yako yazodari. Nyika tsvinuka kuribe zvakadando. Rekai tizvione ipapa kuti zvicharamba zvakadando cherere kana kuti zvinopera makuno yano. Kusaika kwozigi wakomana kwaita kuti makambani apinde mugore achita kupupurika kusaya kuziva kuti woita sei nokutoti paribe chizvino. Ipapa apa makambani ari kuita kutsvaka zigi kuseri nokuseri kuwari kuda kuti wakone kugobhadhara wabasa wawo, wari kuda kuti wakone kugotengawo magetsi, wari kuda kuti wakone kugobhadhara mari dzomutero hurumende nozvimwe zvakawanda nomazigi kuno. Mhandiwe pakanyangaritsa apa. Rekai tirambe tichiona kuti zvinosvika kupi zvokusaika kwarozvi. Zifa Normalization Committee iri kureketayo kutoti aiwa gorekai kusha zvese zvokuendesiwa kumatare izvi tiripe basa nazvo. Isusu zuva re25 tikuita sarudzo dzaiye mutungamiri wozifa ari kuuya. Rekai tizvione kuti ndizvo chere kana kuti zvinodini. Nekutoti ipapa paburika nyasi kuti Walter Magaya akatoendesawo mapepa yache kudaro dzimhosva kuti ndakarambidziweiko. Idihwi unobva waona kuti paribe chisvino chiri kuda kuitiwa ipapa. Rekai tirambe hedu takazviringa. Tikaringa dzirikitika pasi rese. Uyu muzukuru waNelson Mandela kwai abatiwa nevamwe madzimai 3 wese pabodzi wari paumba paigara iye Mandela
guta reJoburg, asi wabatiwa nemotika yakabiwa. Unosaya kuziva kuti kohoko nai zviri kudandi apawopo kare Helen Zille anga ari kubatiwa kuti iwe uri kuzerera pasiripo kwai agoita mapwapwa okuti iye makurukota ache okubato kwache vari kuseenzesa badzi motika dzohurumende dzinotekaira dzakawanda kuwachengetedza. Kuno wabatiwa kuti aiwa vari kundoita zvibodzi zvomhanduwe. Tikati ewo kam ndokunatsa kako kubatiwa koko. Uku gurukota rinoringana zveutano muSouth Africa Aaron Motsoaledi ari kureketa kuti ewo gotisiyai isusu hurumende tiribe kana kumanikidziwa kwatinoita kuti titore wana chiremba wese wapinde muhurumende kuti anenge ada hache kuseenza owana basa sachiremba kuhurumende. Zvavo wabi yedu vari kuita kuita kusaya pokuisa ana chiremba. Ndokunaka kawo. Tikaiti zviringe izvo. Jacob Zuma nyasi zuva rochisere agototi pari kunzi South Africa iri kupemberera kuti ANC ndo zuva rayakawambiwa makore akare. Iye Zuma anototi imi makandibisa panzvimbo pangu papa. Idihwi unobva wanyatsa kuona kuti akatoita kushinga chaiko kushinga. Regai tione kuti zvinobudika cheremu. Fly Safair yakuzvipinza mushishi pwito dzavagoreketa padande mutande vachiti isusu tinotobhukira vanhu vakawanda kupfuura vatinokwanisa kutakura kuitira kuti tikone kuboya mari yakawanda tozonadzirisa kana paine anenge asara. Mhanduwe unobva waona kuti paribe chisvino apa. Regai tione kuti ichapera yakaita sei. Ukuwo kuAmerica Trump ari kutorekesa kutoti Canada, Panama, Greenland kwai hokoyo ndiri kuuya ikweyo ndau kutorai nokutoti mese munofanira kuuya pasi paAmerica. Orerere mabuja. Regai tione pamunonyepiwa paya kuti hondo iri kuuya bvai maziva kuti hondo iri kuuya yawe yamhera mukubenuka hashe Jesu. Regai muone zvinoitika ipapo mhanduwe. Regai muone kuCalifornia kwai waita kugwarashiwa dzimba nomwoto uyewo mumasango. Kana achireketa kuti goregai kupisa mhanduwe, izvi ndo zvatinenge tichireketa izvi. Ipapa kwai kwatoita vanhu vanosvika zviuru 30 watiza kudzimba dzavo nonyaya yomwoto mubodziyo. Mhanduwe tokuonai hedu imi matsano muri bhizi ipapa kutsvaka mapede mopisa kuti tiri kupisa kuti tione kubata mapede. Hokoyo mhanduwe, hokoyo pane nyaya apa. Kafu iri kuti iyo wakomana mutambo wechani taingidzira mari wanohwina mutambo wechani nyika yo ichapuwa mamiliyoni 3 anochidimbu $3.5 million pachirungu kuti makorokoto. Ndokukona kana wakazviita izvo. Regai tigoramba takaringa hedu kuti zvinoperera papi. Asi nyaya changopinda makuno yano yazotopinda tapedza takupedza kupepeta kwai Chad kunokona kunge kwakuita imwe kupu pokare. Mhanduwe masoja kwai ari kuita kuridzira nadzo chigwagwagwa kuti gwagwagwagwagwa nguva refu. Regai tione kuti wanoperera papi. Tikundosvira kuti kuite kudipfama zviite zvakanaka. Asi ipapo regai tichienda hedu kozorora mhanduwe. Ndini wenyu mhanduwe onawo.